Majarajaros anozikanwa kuti he is a critic with the ruling party ZANU-PF. Panguva ino oya achiexposa aiwa zvinhu zviri kuitika muthe ruling party ZANU-PF. Aiwa nevanhu vari kunzi vari kuita mamoney laundering, vachinokonzi vanoenda kune dzimwe nyika, vachinofamba nemafake identities as a way kuti vakwanise kuita madealings aiwa emari. Ndisana pena mashoko anobuda achitaurwa panapa aiwa pahendo yamajarajaros. Don't forget subscribe or like out on the bell kuti munda pahendo pake majarajaros munomuziva is a critic. Aiwa panguva ino anopoza ZANU-PF anobuda nyora achiti I am back from France where I've been doing some research. Mafidi cronies have been creating money laundering companies in UK using frontmen. For example, Tawanda, Chris Muchangwa San recently created Moses Modal Logistic, which is probably a vehicle for money laundering. Though the first post inoiswa panapa namajarajaros achitsanangura kuti aiwa mafidi cronies vari create macompanies apo abroad. Aiwa vachinokonzi these companies anenge achingopusha kuita money laundering. Anoenda mberi achiti Tawanda Muchangwa is partnering with a ZANU-PF official, apologist Farai Kudlakwazinda, who until recently appears to have become a criminal. He was convicted by a UK court in Exeter for drink and driving, which is criminal offense. Ndo mashoko anobuda itogwa panapa namajarajaros panguva ino aiwa vachanyora achiti hanzi tombotanga netunyaya tudiki achiexposa achiti aiwa ndo zviri kuitika muthe ruling party ZANU-PF. Chionekwa kunzi vanhu vanoonekwa kunzi aiwa vane mapolitical connections panguva ino vari kuita zvavari kuda munyika yeZimbabwe and abroad as a way yekuya panguva ino vachinoita mamoney laundering nemadealings aiwa ari self-serving vachiwana mari nenzira dzisiri pamutemo. Mutize mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Enda comment section medu mutize mafungiro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.